zvadhakwa vakomana vatona kuti vakomana kozwa pana pabuda tramasvike kuti kuMozambique zvachizoendwa. People, my citizens, they are now working hand in hand with the military to oust the current regime iri munyika yeMozambique kana the current leadership. Sanambira mashoko anobuda nyongo pana vakomana vekozwa vachiprovide neevidence tichiona kuti macitizens panapa vanotomhanya vachifamba nemasoja vachibetserana kuita mademonstration ekumastaja. Uri subscribe or like or turn on the bell icon. Tinoda pahendo yekozwa vanoposta this video ramuri kuona mapictures ataisa ayo vakufuna kuprotesta. Tinoona macitizens vakaclaimba pamatangas vanyora chiti Mozambique protest, army now siding with the protesters. Zvaendwa izvi. Zimbabwe beyond, you can be next if you continue to suppress the people without addressing bread and butter issue on the table. Ndo machikanabuda chitogwa pana vakomana zvinzi aiwa nyika yeMozambique zvinenge zvakudhakwa manje. Tiona kuti army chaiyo aiwa yakutonokototi army chaiyo iri kutoti apa zvinhu hazvizi free hazvizi fair izvi toona hedu ngoshandisiwa but tikangoenda kuside kwemacitizens since isuwo tirigori macitizens tinogona kuprogressa nyika yedu ikaenda mberi. Tudze mafungiro enyu munokudii pamusoro pechiitiko ichi nawo yabudiswa chisana vakomana kozwa. Pinda comment section yedu mudze mafungiro enyu. Aiwa musana subscribe or like chinotomba the icon.